Emi makambonzwawo zvichinzi chara chimwe achitswanye inda, kana kuti rimwe rume rimwe chete harikombe choto? Ichocho chingave chishona, asi nyangwe nekumagwaro zviriko zvokwadi. Nyangwe tikasimba sei nezvidzidzo zvose zvataita pamazuva ano eOmer, nyangwe tichakasimba pakutenda kwedu sei, tinofanirwa kuzvininipisa pamberi paMwari. Hatifanirwa kufunga kuti tinokwanisa kuita zvose nguva dzose. Tinofanirwa kutsvaga rubatsiro kuna Mwari. Iwe haungati urikuda kuenda kuhondo, woziva kukura kwakaita hondo iri pamberi pako, wongoti unoenda uri wega nekuti wakamborwa dzimwe hondo. Nyangwe wakaita ongororo yakadii, dzimwe nguva unongokundwa nekuti hausi kuziva kuti vauri kurwisana navo vanokurongera chii. Naizvozvo musarambe rubatsiro runobva kuna Mwari. Muri kuzvinzwa? Mwari ndiye anotibatsira kuti tikunde. Asi pane dzimwe nguva patinoshayiwa simba. Takataura pamusoro pekushayiwa simba, takataura pamusoro pekuneta. Asi hondo hadzimire nokuda kwokuti tashayiwa simba kana kuti takaneta, dzinongouya. Kana makaenda kune vanoita zvemauto, vanokuudzai kuti pamunenge muri wiki stereki ndo panouya zvigananda zvichida kukurwisai. Ndo panouya mamwe madzimambo achida kukurwisai. Ndo panouya dzimwe nyika dzichida kukurwisai. Nyangwe nedzamunenge muchiti ndivo vashamwari venyu. Zvikanzi uyezve pamunoenda kuhondo musazvikudza maningi. Pane mumwe mambo anotaura achiti usataure semunhu unozvidzikumura, iwe uri uchifanirwa kunge uchidzipfeka. Zvinenge zvichireva kuti usataure sekunge watohwina nemuromo yako, iwewe hondo yacho usati warwa. Naizvozvo hondo yatinayo, zvikanzi haizi hondo yatinayo nevanhu veropa nenyama, asi tinayo tichirwisa umambo hwemuchadenga, hwomweya namasimba namaprincipalities and authorities emuchadenga. Tinoda rubatsiro rwaMwari. Asi nyangwe pakuneta kwedu ngatiregerei kusakumbira rubatsiro kune vamwe vanotenda. Ndosaka kune maintercessors, ndosaka kune hama pakunamata. Dzimwe dzingakubatsire, dzimwe ndidzo dzinotokutengesa. Paunoenda uchinoti ndiri kuda rubatsiro kwavari, vanobva vatonotaura kune vaya vanenge vachida kukurwisa, vanotonoti kwavari hana kana simba mazuva ano, endai zvenyu munomurwisa, isu tichatokubatsiraiwo kuti mukunde. Nekuti kune vanhu vakadaro vasina kururama mukati mekereke dzatinopinda idzi. Mune vanhu vasingade Mwari, vanhu vanozvidza Mwari, vanhu vatinofunga kuti ihama, ivo vari vavengi. Naizvozvo shoko raIshe wedu Jesu Kristu harinepi, neshoko raMwari harinepi, kuti mune mai makava akapfeka mai makusha amakwai, mune mhumi namapere mukati mekereke, uyezve mune shumba dzinodzvova dzinenge dzichida kuti bvamburanya. Satani anenge aripo takagara naye mumapews umu mukereke, mumabhenji emukereke umu. Dzimwe nguva ndiye anenge akatopuwa chigaro chepamberi. Paunoti aiwa regedza ndinotsvaga kubatsiro, zvandikunda izvo, ndiri wiki, unenge usingaziva kuti kutozvitengesa kune mutengesi. Muri kuzvinzwa kazvo? Pane nguva yekushayiwa simba, iwe uchida simba. Pane nguva yaunenge wakaneta, iwe uchida simba. Zvikanzi regedzai, tsvagai, zvininipisei, namatai kuna Mwari. Mukumbirawo vabetseri vakanaka vanokubatsirai pahondo dzenyu. Musanete nekukumbira rubatsiro. Yatinzwei chiverengo chekutanga. Asi tisati tadaro, ngatitange tapa maropafadzo kune musiki. Makaropafadzwa imi Mwari Baba, makatipa mirayiro yenyu, mukatitsvinisa nayo.
makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Nhasi uno izuva ra20 zvichireva vhiki 3 namazuva 5 okuverengwa kweOmer. Amen. Amen. Hausi wega mukristu, une vabatsiri, una Mwari mubatsiri kumusoro. Zvinini pise haikona kuenda kuhondo nesimba rako, chimbopfugama namabvi. Utaure pamusoro pevanokubitirira, vanoda kuita hondo newe. Uvanyengetererero, uvaise kuna Mwari. Kuti Mwari kana zvichibvira, itai kuti mwoyo yavanhu ava vanoda kundirwisa inyevenuke. Asi kana zvisizvo, Mwari ndipewo simba rekuvakunda. Handirwe hondo idzi ndoga, asi imi Mwari ndimi munondirwira. Handizi rini ndinokunda, asi imi Mwari ndimi munokunda. Namata wakazvininipisa, uchiziva kuti Mwari ndiye mubatsiri wako. Kune maexamples akawanda zvakanyanya nyangwe nemuNew Testament, asi tingabata zvikuru ari muOld Testament. Nekuti ari muNew Testament Jesu akanga aripo. Vose vaiuya kuzotsvaga rubatsiro kuna Jesu vaitorakidza kuti zvakanga zvavakunda. Vaida kurapwa, vakanga vari mapofu, vakanga vasingaoni, vakanga vane maperembudzi, vakanga vane hama dzavo dzakanga dzizoda kufa, dziri panheyo dzerufu, vakanga vachichema, vakanga vane nzara, vakanga vachitambudzwa. Zvose zvotinonzwa kuti Ishe wedu Jesu Kristu akavabatsira. Asi kuna Ishe wacho Jesu Kristu ndo kwatinoenda tose tose. Zvino zvatiri pasi pano hatirigerei kukanganwa kumukumbira tisati tarwa hondo dzedu, tichitiwo Mwari anongotirwira, Mwari anongotirwira. Ngatigare tichikumbira, nekuti mukristu mutendi zvikuru sei mazuva ose oupenyu hwako ihondo chete chete. Hondo hadziperi. Ndosaka zvichinzi miedzi haiperi kuna anotenda. Gara uri pamavhi uchikumbirira. Gara wakagadzirira kuenda pamabvi nenguva isipi. Kana hondo yokubitirira, ivhu watanga nemunyengetero usati warwa hondo dzako. Handiwe unorwira, unorwa, unotorwirwa naMwari. Uyezve kana uchinzwa kuti handina simba, ndiri kuperezeka, unoenda kuna vabatsiri, vamwe vamunoziva kuti vanotenda, ma-intercessors. Amen. Amen. Naizvozvo uyai titange nekuverenga mapisarema 91 nokuti ndiro rinotishingaidza. Ndimashingaidze. Kana ukaitawo kumusoro-soro ugaro hwako, kubva pavhesi 9 kusvikira pakupedzisira, kunyange Jehovha iye utiziro hwako, ipapo hapana chakaipa chichakuwira, hakuna njodzi ichasvika patende rako, nokuti acharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Vachakusimudza mumaoko avo kuti rutsoka rwako rurege kugumburwa padombo. Uchatsika pamusoro peshumba napamusoro pechiva. Uchatsika-tsika shumba huru nenyoka. Nokuti anondida, ndizvo zvinotaura Jehovha, neni ndichamununura, ndichamudzivirira, nokuti anoziva zita rangu. Achadana kwandiri uye ndichamupindura. Ndichava naye pakutambudzika, ndichamurwira uye ndichamukudza. Ndichamugutsa neupenyu hurefu uye ndichamuratidza ruponeso rwangu. Amen. Amen. Zvokwadi, Mwari ndiye utiziro hwedu, ndiye bako rouvandiro, ndiye nhare yakakwirira, ndiani ungatisvikira? Dombo rakakwirira, ndiani ungatibitirira? Kwaari ndo kwatinotizira nguva dzose, ndiye ugaro hwedu. Pane nguva dzatinozvikudza samakristu. Munoziva tine hama, mukutaura kwedu tichishingisana, tinopedzisira tazvikudza.
tisingazive kuti hama dzedu dzakamira papi, sezvandambotaura. Dzimwe dzinonyengera, dzimwe hadzitozikanwa kuna Mwari zvachose. Asi tinadzo muchechi dzinototaurawo namavhesi, vhesi yakati dzinokota, vhesi yakati dzinokota pane zvinhu zvatinenge tichida. Zvikanzi nyangwe naSatani aizivawo mavhesi ose mubhaibheri. Saka hazvishamise kuti Satani anenge arimo mukereke achitokota mavhesi emubhaibheri kupfuura Yesu. Vanotenda, vanoda Mwari, asingade Mwari ndiye anotozivisisa bhaibheri. Makambozvinzwa izvozvo? Ndiye anotozivisisa kuti ichi unochishandisa zvakati, ichi unochishandisa zvakati. Izvi zvinoita kuti masimba edu apere pana Mwari. Ndinofunga kuti makambozvinzwa izvozvo. Zvikanzi vana veumambo hwakaipa vakaita sei? Vakangwara kupfuura vana veumambo hwedenga. Zvichirehwa imimi vatendi, kwete ivo vari kudenga kungirozi navatsvene vari kukwete. Zvairehwa isu tiri pasi pano. Ndoda kukupai mufananidzo wemunhu aizvishingisa mahara achifunga kuti vanhu vose vari muna Mwari, akapedzisira mumatambudziko. Munhu iyeye ainzi Jehoshaphat, mambo weJudha. Tinomuwana pana 2 Makoronike 18 verse 30 to 34. Hamungazoverenga zvenyu nyaya yacho yose. Akanga ane shamwari yakainzi Ahabhu, munhu asingade Mwari, asi aifunga kuti Ahabhu zvaari waIsraeri, munhu anozivikanwa kuna Mwari, munhu anonzwikwa naMwari. Ngatiende zvedu, tinotangira pavhesi 30. Nyaya yacho mozoiverengawo moga. Saka zvino mambo weAramu akanga arayira vakuru vengoro achiti, musarwisana navamwe vose vadiki kana vakuru kunze kwamambo weIsraeri. Tombomira ipapo. Chakanga chaitika ndechekuti munhu akaenda akapfeka hanzu dzeumambo kuhondo iyi ndiJehoshaphat. Munoona zvinoita kunyengera. Asi Ahabhu, nyangwe zvakanga ari mambo waIsraeri, ari muridzi wehondo iyi, ndiye nyakuvamba hondo iyi. Akaenda akapfeka nguo sedzamamwe masoja ose. Chinzwai manje zvakafunga mambo weAramu. Akati, takauraya mambo, tauraya hondo. Saka zvakanzi musanyanyotsvaga vamwe kana kuda kuuraya vamwe vanhu vose vaIsraeri, mamwe masoja esai, chingonangai pana mambo wake, makamuuraya chete hondo yapera. Zvichida ngafemerwa naMwari, nokuti ndiko kutaura kwanga kwaitawo muprofita Makaya. Muri kuzvinzwa? Verse 31. Vakuru vengoro pavakaona kuti Jehoshaphat, zvikanzi vakuru vengoro pavakaona Jehoshaphat vakafunga kuti ndiye mambo waIsraeri, saka vakatendeuka kuti vamurwise. Asi Jehoshaphat akachema, Jehovha akamurwira, Mwari akavabvisa kwaari. Nokuti vakuru vengoro pavakaona kuti akanga asiri iye mambo waIsraeri, vakaregera kumudzingirira. Asi mumwe munhu akangokanda museve wake usina kunanga munhu, ukandobaya mambo waIsraeri pakati pezvikamu zvenguo dzake dzokurwa nadzo. Mambo akataurira muchairi wengoro kuti, tendeutsa ngoro undibvise muhondo, ndakuvara. Kwezuva rose kurwa kwakaenderera mberi, uye mambo waIsraeri akazvitsigira mungoro yake akarwisana navaAramu kusvikira manheru. Zvino pakuvira kwezuva akafa. Amen. Tinopfuurirwa kunorwa hondo dzatisinei nekuita nadzo, hondo dzavakaipa, tichiti ihondo dzavatendi. Muri kuzvinzwa? Zvinotoda munhu ane mweya waMwari kuti akwanise kutaura kuti iyi hondo yakanaka here kana kuti hondo yakaipa. Naizvozvo musangoita gundo musaira kupinda muhondo dzavamwe, hamuzive kuti vakamira pai. Zvida chakonzera kuti vange vari muhondo huipi hwavo. Muchenjere kubayiwa, kana kuti imi ndimi munopedzera mafa, ivo vachirarama. Zvikanzi Jehoshaphat akachema kuna Mwari ari muhondo kuti Mwari amuponesa. Zvikanzi nokuti vakanga vamuwira vakawanda, akashaya kuti chii chakakuitika ichi. Zvikanzi vakauya senyuchi, akashaya kuti sei vari kusiya vamwe vanhu vose vachinangana naye. Watombozvipinza muhondo yakadaro uri munhu waMwari, muhondo yavakaipa, vanotanga nekuuraya wewe,
vozorwa zvavo hondo dzavo pachavo leta, asi ivo ndivo vanotanga kuda kuuraya, nekuti vanhu veumambo hwakaipa vanoziva nyangwe kuti akanaka neasina kunaka ndeupi, atadza neasina kutadza ndeupi. Ndizvo zvavakangwarira izvozvo, kuti vatikunde isu ndokunge tichiita zvakaipa, ndo chimwe chikonzero chacho. Asi vanogara vachitivamba kuitira kuti isu titadze, kuti vaone mukana wokuti kunda isu. Vane murevereri wavo ndianiko? Ndisatani. Satani haaziri here akakonzera kuti Jobhu arobwe asina chaatadza? Ko zvino kana iwe watombotadza zvako nokuda kwakuzvikudza kwako, unofunga kuti ungapone here? Mwari anokudzidzisa chidzidzo, asi chidzidzo ichocho chinokwanisa kutora upenyu hwako kuti vamwe vagodzidza pauri. Naizvozvo musakangana kuverenga Makoronika 2 Makoronika 18 ndio chitsauko 18 verse 30 kusvikira kwokupedzisira 34. Asi mungaiverenge zvenyu yose kana muchida kunyatsonzwisisa kuti nyaya yacho yakafamba sei. Amen. Chimwe chikonzero ndechekuti dzimwe nguva tinongobitirirwa tiri pakuita zvakanaka. Tataurawo Jobho wamunoziva, bhuku raJobho. Makaenda kunoverenga verse chitsauko 1 and 2 chinobudisa zvakanaka mashandiro aSatani. Muri kupaona ka? Dzimwe nguva Satani anotivamba kuti isu titadze agoona mukana wokuenda nawo kuna Mwari, kuti sei uyu muchimuchengetedza iye ari mutadzi. Kune vamwe vese vamunongoregedza vachibitirirwa vasina kumbonyanyotadza fage zvinoita uyu. Vamwe hamutombovachengeta nekuti munoti vanotadza, ko uyu sei muchimuchengetawo? Muri kuzvinzwa? Ndo zvakaitika kuna Jobho ka. Zvino kuna 2 Chronicles 14 kubva pavhesi 2 kusvikira pa12 tinonzwawo pamusoro pemumwe mambo zvakare ainzi Asa. Uyu akanga ari baba vaJehoshafati. Zvikanzi munhu aiita zvakanaka, asi pamusoro pekuita zvake zvakanaka zvose, zvikanzi Satani akatonounganidza hondo huru yekuti amuite sei? Amuparadzi. Zvikanzi Satani akatoziva kuti kuhondo yatiri kuendako kune munhu akasimba anodikanwa naMwari. Handei takasimba, hatichamirira Mwari kuti amuise mumaoko edu. Handei tinombonomuvamba timbomedza tione kuti zveshuwa kana tamubitirira haangawe here, haangabve pana Mwari here. Mozoverenga kubva pavhesi 2 pamusoro pamabasa akanaka akanga aitwa naAsa. Asi uyu hatijambei kusvika pavhesi, totangira pavhesi 9. Pavhesi 9 zvikanzi Zera muEthiopia akauya kuzovarwisa nehondo huru kwazvo nengoro 300, uye akauya akasvika muMaresha. Zvikanzi hondo yake yakanga iri nevanhu 1 million yaZera yemuEthiopia yaiuya kuzorwisani murume anonzi Asa baba vaJehoshafati mambo waJudha. Zvikanzi pamusoro ipapo pane ngoro idzo dzakanga dzina 300 ngoro dzokurwisa. Asi tinoziva kuti hondo yaAsa yakanga isina kukura nokuda kwavhesi 8 inotaura kuti asi Asa aiva nehondo yaisvika zviuru 300 kubva paJudha. Vangava vakapakata nhoo huru namapfumo, uye vamwe zviuru 270 kubva paBenjamini. Saka varwi vakanga richi 580,000. Vakanga vakangoita sehondo yaAsa kurutivi rwaZera vakanga vari million against 580,000. Kozoitawo vamwe 300 vakanga vane ngoro. Muri kuzvinzwa? Ngatiendei zvedu. Zvikanzi Asa akabuda akandosangana naye, uye vakamira panzvimbo dzavo dzokurwa vari mumupata weZafata pedyo neMaresha. Zvikanzi Asa haana kutya. Ndo zvinoitwa navaKristu vazhinji, havataridze kutya, nekuti kutya unokundwa usati watombotanga hondo yacho.
zvikanzi haana kurakidza kutya. Musafurirwe muzopinda muhondo musingarakidze kutya, kwete. Akanga ane chinangwa asa chatichanzwa pamberi apa. Ipapo akadana kuna Jehovha, verse 11. Mwari wake akati, Jehovha, hakuna mumwe akafanana nemi angabatsira vasina simba pavanorwisana navane simba. Amen. Akabudisa chokwadi kuti akomana isu hatina simba, haisi takaperezeka zvedu isusu. Hatina mano, hatina vanhu, hatigone kurwa kwacho. Zvikanzi vanhu vane simba vanogona kurwa, vanhu zvikara. Zvikanzi tibatsirewo imi Jehovha Mwari, nokuti tinovimba nemi, uye muzita renyu tauya kuzorwisana nehondo yakakura ikadai. Haiwa Jehovha, ndimi Mwari wedu, musarega munhu achikukundai. Amen. Zvikanzi hondo iyi yatiri kurwisana nayo haizi hondo yangu yekuti ini ndikudzwe samambo. Samambo anorwa hondo achikunda, asi hondo yekuti imi Mwari mukudzwe. Naizvozvo zvirwirei hondo iyi, isu tingori kurutivi rwenyu. Sei ari kudaro? Nekuti Asa akanga ari munhu aida Mwari, aiitira Mwari zvakanaka. Zvinhu zvose aiitira kuti Mwari akudzwe neverudzi rwake uyezve nenyika yaaitonga. Anga asingazviitire iye kuti akudzwe. Saka hondo iri kurwiwa apa ihondo yaniko? Ihondo yaMwari. Nekuti hondo yauya nazera inoda kukanganisa basa raMwari. Zvikanzi Mwari chizvirwira imimi. Saka chiti munhu usazvikudze, tisapinde nekuzvikudza pabasa redu ratinenge tichiitira Mwari. Tizive kuti isu hatina vanhu. Nyangwe tikaita vanhu vanotiteverera, anonzi mafollowers aya amunoita kuna na Facebook. Nyangwe makaita billion, zivai kuti havazi vanhu venyu. Makaita kereke dzakazara dzichipfachukira navanhu vanokunzwai muchiparidza, kana kuti hama dzamunoziva mukereke dzakawandisa, zivai kuti imi hamuna munhu. Kana mwana wako chaiye akabuda mudumbu rako haazi wako. Iwe hauna chinhu, kana upenyu hwaunahwo hahuzi wako. Saka ngatiregedzei kuzvikudza pazvinhu izvi, asi tipe mbiri kuna Mwari, nokuti ndiye muridzi wazvose. Ndosaka tichimushandira nomwoyo wose, nepfungwa dzose, nesimba rose, nomweya wese. Ndosaka tichizvipira kwatiri pakurarama kwedu pasi pano. Tichizvipira kwaari, pakurarama kwedu pasi pano. Zvikanzi pavhesi 12, Jehovha akaparadza vaEtiopia pamberi paAsa, naJudha vakatiza, uye hondo yaAsa yakavatandanisa kusvika kuGerari. VaEtiopia vazhinji kwazvo vakafa zvokuti havanazve kuzombodzokera pasimba rakare. Vakabva vaparadzwa pamberi paJehovha navarwi vake. Varume veJudha vakatakura upfume huzhinji kwazvo hwavakapamba. Amen. Ini ndokubvunzai kuti vakaona hondo iyi ichirwa, vakakudza ani? Munofunga kuti havana kukudza here mambo Asa nevanhu veJudha sekunzi vanogona hondo vakatotyiwa pamusoro pavo? Munofunga kuti vanhu vakanga vakavakomberedza vakaona hondo yavarwi vaigona kurwa stereki veEtiopia? Hapana hondo dzaiwanzomira dzichirwisana navo. Muri kuzvinzwa? Vakaona hondo iyoyo ichikudzwa, havana kuuya here kuzopa tribute kana kuzozvisa? Nyangwe vakanga vari madzimambo vane nyika dzavo, havana kuuya here kuzozvisa pasi pamambo Asa, nokuda kwokuti wakanga wakunda vaEtiopia. Ndo zvinoitwa namadzimambo, anozvininipisa dzimwe nguva. Kana aona pakati pavo pane mumwe munhu anogona kurwa chaizvo, mumwe wamadzimambo, vanosarudza kuzvininipisa, kuzvisa pasi, vopota vachiripira dzimwe nguva. Izvi zvinoisa burden pavanhu. Hachizi chinhu chakanaka ichocho, nokuti tose takaitwa naMwari, tose takasikwa naMwari. Kusara kwokunge waudzwa murayiro naMwari kuti uite chinhu chakadaro. Usually murayiro unobva kuna Mwari uchiti uite chinhu chakadaro, chikonzero checho ndechekuti iwewe unenge uri munhu akaipa, munhu asingadiwe naMwari. Unenge uchipuhwa nguva yekuti utendeuke, uite zvakanaka, Mwari azokurwira pachako iwewe. Tine maexamples evamwe vakazvikudza pamusoro pekukunda. Takanzwawo kuNew Testament zvikanzi Herodhi akazvikudza, anzi navanhu vaitira, ichi ndo chimwari chaizvo chaizvo, ichi ndio chibaba chamadzibaba ichi. Vanhu vaitira vaimukudza nekuti vaida pane zvavaida kwaari, vaida chikafu. Kunyika kwavo kwanga kune nzara.
zvikanzi vakakudza Herodhi. Herodhi akabva azvikudza, asi akaita sei? Zvikanzi akarohwa nemahwems, akaora musi mumwe chetewo, akafa. Mwari anzwa achizvikudza. Ndiani mumwe akazvikudza akarobwa? Nebhukadhinezari. Haana kuzvikudza here? Akaitwa semhuka, akanofura sora. Zivai kuti nyangwe Mwari achitirwira, isu hatifanirwa kuzvikudza. Tofanirwa kupa mbiri yose kuna Mwari. Tonzwawo kuna 2 makoronike. Yatimbosiya makoronike. Timbojamba timboenda kuna Numbers 21 verse 1 to 3. Numbers 21 verse 1 to 3 inotaura pamusoro pavaIsraeri pavakabuda muIgipita. Pavakanga vatotukwa naMwari vachinzi munofanirwa, I think hachaziva zvangu. Asi uyativerenge tinzwa kuti zvinoti chii. Zvino mambo weAradhi muKenani akanga agere kunyika yezasi. Akati anzwa kuti vaIsraeri vouya nenzira yeAtarimu, akarwa navaIsraeri akatapa vamwe vavo. Ipapo vaIsraeri vakapikira Jehovha mhiko, vakati, kana mukapa vanhu ava mumaoko edu, tichaparadza maguta avo chose. Jehovha akateerera inzwi ravaIsraeri, akavapa vaKenani, vakavaparadza chose namaguta avo. Nzvimbo iyoyo ikanzi Homa. Amen. Tinofanirwa kunamatawo panguva yekukundwa. VaIsraeri vakanga vasina kuona hondo iyi ichiuya, vakangoerekana vamuhondo, vakarakidza kuti havana simba nokukundwa kwavakaitwa namambo weAradhi, akanga ari muKenani. Zvichida mambo weAradhi akanga afemerwa nen'anga dzake, zvichida aina matawo Mwari wokumusoro, akanzwa unzi pane hondo ichauya icharwisa vaKenani vose, ikavaparadza. Akati, ini handimirire izvozvo kuti vazopinda munyika yedu, rekedza ndinovatanga, ndivavambe, ndivaparadze ini. Kana vachitiparadza votiparadza musi mumwe chetewo. Akaenda hondo akandokunda Israeri. Asi vakazochema kuna Mwari kuti, aiwa Mwari, tinzwirei nyasha, tiri vatadzi zvedu, tinokanganisa, taparadzwa. Asi makaisa vanhu ava mumaoko edu, tinovaparadza chose. Sezvamakatirayira imi kuti tinofanirwa kuparadza marudzi ese eKenani, tiabvise panyika nokuda kwokutadza kwavo. Zvino zvamakatipa basa iri, chizadzisai zvamakatirayira. Mutipe vanhu ava tivakunde, nekuti vanhu vamunovenga. Amen. Dzimwe hondo dzinomugira mumakumbo usingazive. Asi ngatipe mbiri kuna Mwari, tizive kuti tiri vanhu vaMwari, tizvicherechedzewo misi yose, nokuti tinoziva kuti hondo dzicharwiwa. Kana tisina hondo mukati meupenyu, zvingadaro zvichirakidza kuti pamwe kutenda kwedu kuduku. Muri kuzvinzwa? Asi kana tine hondo, zvinorakidza kuti takakombwa naSatani. Satani haangokomba munhu wese wesika, anokomba munhu anoziva kuti ari versus kingdom yake, munhu anorwisa kingdom yake. Amen. Naizvozvo chemai kuna Mwari. Kana hondo dzokubitirira hazvina kuti watoo muhondo kudhara, tanga kutochema ipapo uchirwa hondo dzako. VaIsraeri vakanga vokundwa navaAradhi. Zivai kuti tinokundwawo. Ndosaka achinzi mabattles eupenyu. Hatingowina pose pose, pane pamwe patinotokundwa. Asi kuchema kuna Mwari kwakanaka, achatinzwa chete. Taverenga Numbers 21 verse 1 to 3. Kana kuti Numeri 21 verse 1 to 3. Zvinotoenda pana 2 makoronike 32 verse 10 to 11. Munofanira kuziva kuti kuna vanhu vanosvora, kuna vanhu vatuki, kuna vanhu vanouya vachizotitadzisa, vachida kutinyengedza kuti vagozotikunda, nekuti vari kushandira chiumambo hwaSatani. Kuna varoika vari muzvikwata kava vanhu ava, muzvikwata zvesatanism. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo vanoziva kuti dzimwe nguva kana pasina chakaipa pauri, havangakwanisi kukunda. Vanotora nzira dzese dzavanoshandisa vachienda kune dzimwe, vanouya kana nekuhama uku, kana nekushamwari dzako, vanouya kana nekuvana, kana nekumudzimai. Muri kuzvinzwa? Kana kungone zinyekenyeke ikoko vobva vapinda nako. Vanoziva kuti pane chimwe chinhu chichaita kuti utadze. Dzimwe nguva haizi hondo yako navo inotanga kuti utadze, ihondo yomumba mako kuti vagokukunda. Kune vanhu vanozvikudza pamberi paMwari, vanotaurwa kuna Mapisarema 1 verse 1.
zvichida kusvika pa2 ndivo vanonzi vadadi, varoi nen'anga. Hazvinei kuti unonamata Mwari sei, asi vanouya nenzira yokupotera kuti vazokuvamba. Dzimwe nguva vanongokuvamba murodhi, unongoona munhu akukutuka ushauri kuti ari kukutukirei. Vanenge vatoone chinangwa, vanoshanda vari muzvikwata, mumweya, vanotoshandisa vamwe vanhu kuti vakuvambe iwe. Paunozokanganisa ipapo, vatowana chanzi yekuti vachikuparadza manje. Sei vachinzi vadadi navashori? Nokuti vanhu vasingakudze Mwari, uroyi hahubvumidzwe, ung'anga hahubvumidzwe. Naizvozvo wose unozvikudza nezvinhu zvisingadiwe naMwari, unozvidza Mwari. Hapana kukudza kwaanoita Mwari munhu iye. Takaenda pana 2 Chronicles 32 tinonzwa nyaya yakada kudai. 2 Makoronike 32 ngatingotangirei zviri pavhesi 10. Panganga pane mumwe munhu anokudza Mwari chaizvo wainzi Hezekia mambo waJudha, waida Mwari nokushingairira kuitira Mwari zvakanaka, zvataitaura pamusoro pazvo muchidzidzo chapera cheday 25 neday 24 kuti ngatishingairire kutsvaga zvinhu zvokuitira Mwari zvakanaka. Panga pane munhu wakadaro wainzi Hezekia, nokuda kwokumabasa ake akanaka aitira Mwari, Mwari haana kumukanganwa, nyangwe hondo huru padzakanga dzauya kuzomurwisa. Tikaenda pana vhesi 10 tinonzwa murume akanga atumwa naSenekeribhi mambo waAsiria kuti azovamba Hezekia. Anga atouya achiti aiwa, Hezekia chingozvisa pasi pamambo waSenekeribhi, hakuna kuda kuedza kurwa namambo waSenekeribhi. Mukati mechechi dzatiri pane vamwe vari pasi pen'anga, vari pamwe vari pasi pehuroi vanotoshandira makingdoms iwavo, asi ndidzo dzatinoti hama mukati mekereke. Muri kuona kuti zvinoshanda sei? Zvikanzi akauya akasikuda kubvisa munhu waMwari pane chinzvimbo chake chaMwari. Chinzwai kubva pavhesi 10. Zvikanzi zvanzi naSenekeribhi mambo waAsiria, munozvisimbisa neiko kuti mungaramba muri muJerusarema rakakombwa? Hezekia paanoti Jehovha Mwari wedu achatinunura kubva muruoko rwamambo waAsiria, ari kukureverai nhema kuti mufe nenzara nenyota. Amen. Muri kuzvinzwa zvotaurwa nemunhu. Saka imagine vana vako, mudzimai wako vasinganyatsotenda, hama dzako dzisinganyatsotenda, dzichiudzwa zvinhu zvakadaro navavengi vako. They will be shaken. Vanonyatsoziva kuti baba wedu ndiye anonamata chete, kana kuti amai vedu ndiyo anonamata chaizvo chaizvo mukati memba yedu, kana kuti hama yedu inogara kwakati ndiyo inonamata. They will be shaken and they will place themselves under kingdom ya Satan. Vanenge vakutoshandira Satan vasingazvizive kuti vatopa payroll ya Satan. Uyezve munhu wavanenge vakanangana naye ndimi, ndiwe. Saka vanenge votorwisa newe, hondo yatokurai. Hezekia paakanzwa zvinhu izvi nokusvorwa kwaMwari wokumusoro-soro, zvikanzi akabvarura nguo dzake. Nekuti munhu anoti Mwari haabatsire munhu asingadi Mwari, hakuna munhu anoti Mwari haabatsire anoziva Mwari. Munhu iye atobva kune imwe kingdom, kwaanowana rubatsiro rwacho iye ndekupi? Ari kubva kukingdom yaSatani munhu iyeye. Musatombomuteerera zvenyu. Zvichida kana muchida rambai zvenyu makanyarara, musatukane naye, mubve paari munonamata kuna Mwari. Pazuva rakafanira mozomudzokera zvenyu, mabva kuna Mwari. Mambotaurira Mwari kuti munhu weambenga achitaura kuti chiiko pamusoro paMwari mukuru, kwete kuti Mwari anenge asina kuzvinzwa, anenge azvinzwa. Ndo nyaya iripo apa pakuti Hezekia paakabvarura nguo dzake akazoenda kunani muprofita Hulda, akanga ari mukadzi aifungidzirwa kunzi mukadzi wamuprofita Isaya. Zvanzi muprofita Hulda wakanga uri wechikadzi. Zvikanzi haana kutombonzwa kuti auya nenyaya ipi Hezekia vaakanga vatuma vacho. Zvanzi akangotanga kumutaura pamusoro pezvi zvakanga zvichazoitika kuna Senekeribhi nehondo yake. Mwari hakuzi kuti anenge asina kunzwa mashoko ekusvorwa kwake, asi waakatarisa ndiwe iwewe. Dzimwe nguva ungamire ukakundwa ukatoparara ukatofa.
washingirira kurwira Mwari, hungava seupenzi, hungava husiri upenzi. Asi Hezekia wakaenda kuna Mwari wakanobvunzira kuti toita sei pamusoro pekuzorwa kwaMwari. Ndodini? Ndinoda advice kubva kuna Mwari kuti ndoita sei. Haana kuzvikudza, akazvideredza Hezekia. Mumwe dai akanga ari aingoti hande tinorwisana navo, kana kutongotumira mashoko kwavari kuti hapana, hatisi kuzokubvumirai kuti mupinde muguta, uyezve hatisi kuzoita chirangano pakati penyu, hatisi kuzokushumirai isusu. Pamwe dai guta rakakundwa iroro, nekuti Mwari akanga agara kare achida kuparadza Israeri neJudha. Asi Hezekia wakati Mwari, rangarirai mabasa angu ose andakaitai, nokukushingairirai kwandinokuita, nokukudai kwandinokuitai. Zvino pandapinda apa handichaziva kuti ndoita sei, ndakurashika. Zvokwadi munhu watinoda kurwisa naye ane simba guru, ane hondo huru. Vanhu venyika ino vachafa nokuurawa kukuru. Vamwe ndivo vanoshaya simba, vanenge vakutomukira isusu nokuti vanenge vasingadi kufa. Mwari ndiunzei nzira yandingafambe nayo. Zvikanzi Mwari ndiye akamurwira pahondo iyoyo, akamukundira hondo huru yaSenekeribhi. Zvikanzi wakatungamira ngerozi kuchiri kwakasviba. Zvikanzi akaparadza hondo yose yaSenekeribhi. Senekeribhi akasiwa akarara ari ega ari mutende. Asi paakazomuka mangwana achinotarisa kunze kwetende, akaona kusina munhu mupenyu achiriko, vose vakanga vafa. Mwari ndiye anotirwira, asi ngatitange tamubvunza. Zvakangonaka kutanga tamubvunza tisati tarwa hondo dzedu, nekuti pane dzimwe nguva anokwanisa kuti aiwa, iwe wanoda kuti urwe hondo iyi, asi ndoda kuti utize ubve pauri ipapo, uponese upenyu hwako. Ngatibvunzirei kuna Mwari, ngatiregere kuzvikudza. Mwari ndiye anotirwira. Hezekia wakaona ari mushoma, nyangwe zvake akanga ari munhu akanga aita mabasa akanakisisa akawanda achiitira Mwari. Naizvozvo mutende, usazvikudze, nekuti hauzive kuti kutenda kwako kwakamira papi naMwari. Kuna vasvore vazhinji vanozvikudza, vangadaro vane simba pamusoro pedu. Vakangorwa, vangangotirwisa zvavo, vakatikunda zvavo, asi zivai kuti hondo rwendo tichakunda. Chatiri kuvavarira isusu kuenda kudenga, tiri kuvavarira kuva naMwari pamwe chete. Idzi hondo dzepanyika idzi tingangorwawo zvedu, nyangwe takafa, zvinototikurumidza kunosvika kwatiri kuda kuenda kwacho. Pokupedzisira yatitaura pamusoro paMozisi wakanga waneta usisina simba. Zvikanzi pane vanhu vakanga vauya kuzovabitirira. Tikaenda pana Exodus 17, zvinonzi vaAmareki vakauya kuzorwa navaIsraeri paRefidim. Mozisi akati kuna Joshua, sarudza vamwe varume vokwedu ugobuda kundorwa navaAmareki. Mangwana ndichanomira pamusoro pechikomo ndine tsvimbo yaMwari mumaoko angu. Zvikanzi saka Joshua akarwa navaAmareki sokurayirwa kwaakaitwa naMozisi, uye Mozisi, Aroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Mozisi paainge akasimudza maoko ake, vaIsraeri vaikunda, asi paaingoderedza maoko ake, vaAmareki vaikunda. Maoko aMozisi akati aneta, vakatora dombo ndokuriisa pasi pake, iye akagara pamusoro paro. Aroni naHuri vakabata maoko ake vakamutsigira, mumwe kuno rumwe rutivi, mumwe kuno rumwe rutivi, kuitira kuti maoko ake arambe akatsiga kusvikira madekwana. Saka Joshua akakunda hondo yavaAmareki nomunondo. Amen. Kana muchida kuzvitora neimwe nzira yokunzwisisa nayo shoko, zvinongotaurwa kunzi kukunda kwaJoshua hakuna kubva pasimba rake. Mozisi ndiye aimunyengeterera, asi kunyengetera kwaMozisi kwanga kusina kukwana. Mozisi wakanga wakanetawo asina simba, wakatozobatsirwa naAroni naHuri. Vanhu vakanga vari kurutivi rwake vaiona kuti hondo iyi inofanirwa kuhwinwiwa. Vakauya vakazomubatsira pakunyengetera, ndiko kusumudza maoko kuri kutaurwa uku. Akabata tsvimbo, uri kuzvinzwa. Saka dzimwe nguva tinoda vabetseri
pakunyengeterera. Nyangwe zvedu tichirwa hondo dzedu toga, tinoda vanotibetsera pakunyengeterera. Kana une vanhu vaunovimba navo, vaunotrasta, ndo Bhaibheri richiti usavimba nemunhu, vimba naMwari oga. Kana une vanhu vaunoziva, kana ivo vaunotya kuti ava vanhu vaMwari, vanyarikane vaunoziva kuti ava zvishwa haizi mari andinotarisa pavari, hauzi urombo hwavo, hakusi kudzidza kwavo, hauzi kuti vanhu vanodikanwa navanhu, kana kunaka kwavo pazviso. Zvikanzi asi ndinovaziva kuti vanhu vanotyisa nokuti vari pedyo naMwari. Ndiko kwaunoenda kwavari wonokumbirawo kuti vakunyengeterere. Movaudzawo kuti simba redu riduku. Zvinonzi batsiranai pakunyengetera. Ivo pavachakubatsira pakunyengetera, wavaudza nhona dzako, ivo hazvirevo kuti wakuregedza kunyengetera, unononyengeterawo. Ivo dzimwe nguva ndivo vachakusimudzira kana vari vatendi vechokwadi. Hama dzangu, naizvozvo mutendi, usazvikudze zvininipise zvako, asi nyengetera kuna Mwari pahondo dzako dzose. Uzive kuti hondo dzako hausati wadzihwina kusvikira wadzihwina, hausati wakunda kusvikira wakunda, hausati wava mukumuri wehanzu dzokurwisa uchiri mupfeki wadzo. Naizvozvo ngatinyengetere kuna Mwari nomwoyo wose, nepfungwa dzose, nesimba rose, nemweya wese, nerudo rwose rwatinarwo kuna Mwari, tichizvininipisa. Rino rakanga riri zuva ra29 rokuverengwa kweOmer. Chisarai.